So on this platform, we answer all unanswered questions. Vanhu vazhinji munogara muchibvunza kuti why n'anga maprofita vasingagoni kudemonstrate their power public platforms. Like makamboona vaprofita vachidaidzwa kuma radio station kana kuma TVs vachinzi here is an object, demonstrate your power, vachitadza kudemonstrata. Though some magicians went there vakademonstrata. But why is it vaprofita nen'anga havana kukwanisa kuzviita but the magician akazviita? So let's answer that unanswered question today. Right, in this world there are what are called altars. Kune a moving altar, koita a stationary altar. A moving altar unogona kutova munhu kana kuva mhuka kana something chinofambwa nacho as an altar, chekuti ipapo ndo panenge pachibva power rese. So if a person aine moving altar, anokwanisa kuperforma whatever chaanoda kuperforma or kudemonstrate power wherever kwaanenge ari. Anokwanisa kudemonstrate power nekuti aine a moving altar or he is himself a moving altar. But kune avo vanenge vaine a stationary altar inenge ichiwanikwa kushrine or kuchurch, those people are just normal human beings. When you meet them in the road or when they come to your platforms, they don't have power, they are powerless kana vauya kwamuri. But in their shrines or in their churches, they are powerful. Mabadzisa, kana munhu ane a stationary altar ari panze pe altar yake, ari kure ne altar yake, musiwoyo anenge angori a normal human being. Unogona kutonzwa kuti n'anga nhingi yakarohwana nezvibhakirana nhingi ikarohwa, kana kuti muprofita nhingi akawanikwa ari kwakati akarohwa nevanhu zvisingaiti. That you will not do it in his church. You can only do it when he is away from his altar. And that's the same reason why muchiona imi maprofita asingagoni kuenda kuma hospitals kunonamatira vanorwara vachipora. But vekaumwari chaivo chaivo vanotoenda vachinonamatira vanorwara vachipora. But most of the times maprofita amwari sometimes havana basa nekamera avarecord these things. Kune vanhu vanotoenda kuzvipatara vachinoporesa vanhu, but vanogona kuporesa munhu 1 or 2 and kwavari zvekurekodha hazvina kana nebasa rese. But these big churches vanoclaima kuti vanoheala, they will not go kuma public platforms kunodemonstrate their power because power ravo riri paaltar yavo muchurch pastage ivo paya. Maybe pakavigwa musoro wegora or pakavigwa musoro wemunhu or pakavigwa something so evil chinoita kuti munhu iye aite power kana ari muchechi. Zvokuti even munamati akapinda muchechi imomomo, I always hear vanhu vakawanda vachiti it doesn't matter even ini ndakaenda kuchechi false prophet as long as ndichiziva mumwoyo mangu kuti ndikutsvaga mwari wezvokwadi. I'm telling you, whenever you sit under that pastor, that false pastor, wakagara pasi achiparidza achiti akati hallelujah woti amen, I'm telling you, whatever that you are saying amen to, you have agreed with that person. You are not different. You cannot be a holy and a righteous person wakagara under a false pastor. You are defiled by sitting under a false pastor because you have entered his territory with your righteousness. Unotosviba, unotobva utsvene hwacho hwese, unosara uri naked, unosara usina protection yaMwari. That's the power of false prophets. They are given this dominion, they are given this power. naMwari chaivo vakatotendera, not kuti power iro rinobva kuna Mwari, but power rina Satani rinobvepi? Power rina Satani nderake, but Mwari akaritendera for a short period of time kutesta vaMwari, vanoda Mwari navasingadi Mwari. That's the reason why Satani achiri panapa. So zvandikutaura ndezvokuti hakuna munhu anonzi ari righteous kana kuti munhu ari muutsvene hwaMwari chaiko anogona kugara under a false prophet. Iwe ukaenda pachechi false prophet, even uri mutsvene wakamira naMwari pachokwadi, just because you are saying amen to the teachings of a false prophet, unosvibiswa naizvozvo. So back to my story, havagoni kuenda kuzvipatara kunonamatira vanhu because vakaenda uko they are naked, they don't have power. Zvakafanana naofficer wekuti when he is not on duty he is powerless. Mupurisa asiri pa duty, asiri pa basa, anenge akangofanana necivilian, akatosangana nemunhu uko anotogona kurohwa mbama easy. But kana aine uniform ari pabasa, aine pfuti nenjema, haagoni kuroveka.
because vanhu vanorespecta authority, vanhu vanorespecta uniform, vanorespecta what is behind. So vana papa ava, let me tell you, they have altars in their homes, they have altars in my churches. That's why they don't move around. Aumbonzonzi apa pavanga vari kuholiday kukariba vazoenda, you rarely hear those things, because they want to stay close to their powers, they want to stay close to their altars, because vanofana kuregister every time and every day. But nganga also dzikatoenda kuma radio stations dzikanzi provai, show us, they don't prove anything. And therefore vanhu vazhinji vanobva varenda kuti these people are powerless, vanonga vachitinyepera. I'm telling you, I've watched a sister anonzi, I think Adeline or something like that, vane YouTube channel vachitaura kuti hanzi runyoka does not exist, nganga and this maprofita that does not exist. These people exist, but they cannot do things on your own terms. Havangoite zvinhu nekuti matiitai. I'm telling you, a true prophet of God would demonstrate God's power. Pane nguva zhinji dzakawanda mubhaibheri where a prophet of God was challenged to demonstrate the power of God, demonstrate the power of God so that God be glorified. But some of these prophets, like I said in my last video, kuti havatoziviwo kuti vakatodeceivawo naSatan. In their hearts they believe they are talking to God, but it's not God who is talking to them. So my altars ndiwaye kuti it's a place inovakwa kuti pave panzvimbo panonzi panobva power. Like mukatarisa mumatemple muya mutemple yemuold testament mune nzvimbo yainzi altar. So those kind of things ndo munenge muchinzi apa ndepapapa chete, kana iri pulpit ndeyapapa chete. You will not see a visitor there, you will not see any member there, you will not see anyone pa pulpit. Kana uchitoparidza uri umwe munhu unogona kunzi paridza uri pasi, you will not go to the pulpit yapapa. Papa ndo the main character vanoparidza muchechi mavo. He will not give anyone a microphone to preach while he's sitting down, because ndo vane mission yekuita sei, yekurasisa makwai aMwari. So kune a stationary altar isingamuvi, kozoita a moving altar. Kune altar inogona kuva pamunhu, but iyoyo altar inogona kuva pamunhu iri more dangerous. Zvakafanana nevanhu vanoenda kunoromba vaya. Vanhu vanoromba kuti mari imuke iri pasi pemubhedha vari kuita zvinhu zviri more dangerous than vanhu vanoromba kurombera business. Munhu anorombera business kuti makastoma atenge, munhu iye anogona kutorarama for a long time than munhu ari lazy anoda kuti mari imuke iri pasi pemubhedha. So a moving altar, life yake anenge ane power for sure, he can demonstrate that power. Saka muchiona nganga dzichiti dzaenda uko dzichitendera dzichitsvaga kuinitiate vanhu into unconscious witchcraft. Idzodzo nganga idzodzo dzine dziri moving altar, or their altar is not necessarily a place, it's an object. These people, they cannot work without using objects. They will always use objects, no matter what. That's why they will always need something. They can't just use power, they need objects. They can't demonstrate their power without objects. They need objects. So kana iri nganga inenge ine katsvimbo kari mubhegi, muprofita ndizvozvo. But I'm not saying kuti maprofita ndo zvaanenge ari. Kunotori nemaprofita aMwari. But maprofita aMwari igoridhe. Just as you know kuti goridhe haringowanikwi pese pese, ziva kuti haufi wawana muprofita waMwari zviri easy. Vari kuva profita waMwari, but vazhinji vacho vamwe vanotodhauta kuti is it God speaking to me? Because Satan is giving them thoughts, negative thoughts. Uri muprofita waMwari, Satan one day ukarasika anogona kutokushanyira akakupawo a false prophecy. So I am telling you, if you are a prophet of God, if you believe God has called you, I'm telling you, there are some times that you have prophesied which you wona zvinhu zvawaiona, but that whole thing was not from God. It's just like dreams. Dreams sometimes come from God, but Satan also can project dreams into your life. Vanhu vamuri kufungidzira vazhinji vacho kuti varoi hasimbori varoi. Satan can take images. Let me tell you one thing. Ukaona iwewe uine ability yekuti wakarara kuhope unoona muchembere waunotoziva achiuya kuzokuroya iwewe, most of the times haasiri muchembere iye ari kutoroya.
But people vanotora ma-images emachembere, vanotora ma-images. Witches can take images of other people who are not in Christ. They can't use images of people who are in Christ. They will obviously use images of those who are not in Christ. Then imove mango kuhope kwako ningo chungonaka muchembereke pa next door. Makatosvika panguva yekuti makatoisa jurawo makutovengana nekamuchembere pa next door only because you have dreamt of that muchembere several times mukafungidzira kuti ndiye muroyi. That's not easy. It's not easy. Even Mwari chaivo havashandi kazhinji kacho vachikuratidza kuti ningi ndiye muroyi wako. Mwari vanogona ngokuti namata for this, namata. Mwari vanogona tokuratidza something kana kuti uchidzingirirwa nembwa. That's how he would tell you kuti namata against witchcraft. O Mwari vanogona kukuratidza uchibhururuka uchienda kudzimwe nyika, vanogona kukuratidza kuti namata against witchcraft. Mwari, God will really tell you kuti this is the witch that has been bewitching you. Wakaona iwewe even mai vako vachiuya kumadreams ako vakashama vachikudzipa kana kuti vachida kudya kana kuti say most of the times it's not her. They are projecting dreams and taking her image so that you will hate your mother. My grandmother got to a point where she died and my young brother was accusing her of witchcraft. I do not deny that maybe she was or maybe she was not. Ipapo andipo andizive kuti vanga vari here kana vanga vasiri, but my young brother was accusing my grandmother of witchcraft. But most of the times kana uchizviona kuhope, it's probably which is projecting the image maybe of your grandmother, of your grandparent, of your mother, of your relative, of your neighbor. Some of you will ask, Snofamba say, how do witches project an image of someone? Let me tell you, how many times have you had sex in your dreams? Who do you think you were sleeping with? Do you think you were sleeping with a munhu wakatoona kuhope iye? Do you think it was just an ordinary dream? No, it wasn't an ordinary dream. Nguva zhinji paunorota uchitorara nemunhu waunotoziva, maybe your crush, maybe your ex or somebody, it's a witch or a demon projecting itself kuuya neimage yemunhu waunoziva wausingagoni kurejecta so that kuti uaccept even kuhope ikoko. So kana wakamborarwa kuhope, kana wakamborara nechinhu kuhope, you need to go before the Lord. Even if you have to fast and repent before God. Kana wakamborota uchidya, fast and repent before God. Panogona kunge pasina an effect right now kana wakarota uchidya, but 5 years, 10 years, there is a sickness yakatodepositwa into you that will manifest itself maybe after 5 years. The devils are smart. They know kuti vakakudyisa nhasi ukamuka uchirwara, you quickly go to pray. So they want you to forget about that dream. You wake up like everything is normal, everything is okay. When you forget about it, chirwere chouya. That's how they work. That's how they operate. So they are moving altars, human beings. There are some people that you are looking at, pano paspezua. They are just not what you think they are. Moving altars. Those people can disappear and appear. Moving altars. But they are altars muma shrine. That's why muchiona maprofita nenganga vasingagoni kudemonstrate any power when they come to a television station or when they go to a radio station. They won't be able to do that. And also some of them vanenge vachida kutoita ma rituals avo. Let me tell you how some of these people do. Ndimi dzamuri kutaura mumachurches, ndimi matanga aya. I'm telling you, those tongues, most of them are dangerous. You are calling spirits that you don't know about. There is a spirit that is called reketetete. You don't know what you're saying, but you are conjuring a spirit into your life. Those are moving altars. They just have to call a name and they automatically become an altar. Just like you as a believer. What do you do when you are in trouble? Or when you're about to pray? Or when you feel like you are being spiritual? You go like, Jesus, Jesus. Why? You are invoking, you are calling the name of Jesus. You are calling for his attention. Because every time the name of Jesus is mentioned, even Jesus, he wants to know who is mentioning his name and for what purpose are you mentioning his name. That's why Chizonzi, do not mention the name of the Lord in vain. Because Jesus, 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 he's listening. He hears his name being called.
but when he looks down kuti arikudaidza zita rangu ndiani, you'll find out that it's people who are joking, people who are cracking jokes calling his name. Ishamuombe, blasphemy. So ladies and gentlemen, I hope I've answered. If you have more questions, hit me with them. I like answering unanswered questions. Any question you think of, biblically, I am here for you to answer all the questions. But some of the questions, of course, I'm not going to be answering you with scriptures. I'm going to answer you with the knowledge I have, right? Why do I not answer you with scriptures sometimes? It's because some of the things, zvavani kuti ukandibvunza kuti porn kana kuti ukandibvunza kuti fodya, ndogona kutsvagira scripture yemubhaibheri ndogona kuishaiwa. So I will have to give you my spiritual, not general, spiritual knowledge. I can clearly say kuti ndinorota, ndinoita visions, being told the things. There are a lot of things that I've been told. And stay tuned. I'll come and tell you a vision about Winky D. Yes, I'm going to say it. I'll tell you a vision about Winky D. I saw this vision, I think it was 2025 in, I think, July. Yeah, last year. And I'll tell you about it when I see you again. Thank you so much, ladies and gentlemen. Peter Mutarani signing out.